chinondibata ndechekuti hatina kunzwa kuti mukoma ari kurwara. Unozonzwa wanzi munhu ashaya. Dai takaona aiwa nyama yatubiwa tete. Aiwa. Gamba kuriendesa kwaGurundoro. Tarwadziwa ini kunga ndarwadziwa na kuendesa uko. Hatina kuti waendawo kuzororoka na kuHirosu. Chikopokopo chavakandisira chinodai chichidai ndechangu inini. Ndini ndakutosara ndakutodhiraivha vese vachada transport kuenda kuAmerica, UK. Munondoona inini ndiri kuita mapapers acho inini musaya wacho. Icho Zimbabwe akambogadzira chinhu chakadai ndiani. Tiri kunzwa kuti kune drone ranga rakutotenderera. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongowine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatika dare ana Zigo. Chinondibata ndechekuti hatina kunzwa kuti mukoma ari kurwara. Unozonzwa wanzi munhu ashaya. Dai takaonawo mukana umwe musi takambosvikawo tichiona kuti dambudziko riri papi, zvinoda chipatara here, takambomhanya-mhanyawo. Sei ndiri kudaro, baba ava ranga riri gamba medu muno muchitumbisa. Mamwe mazita haaserebhureti, mamwe mazita haaonekwe, asi isusu tinoziva magamba edu. Hapana munhu asingazive zita iri muchitumbisa, akutoti Zimbabwe yese. Asi isusu tinozvininipisa nekuzvitorera pasi zvakaachivhwa nababa. Saka igamba inini befitting send off. Ndanga ndichitaura nehukama ndikati varume,
tiri kunovaradzika edu kuvatumena novaradzika kubati ndo anonzi maheroes ka tinofanira kuti tine ntonenzi provincial hero yedu muchitunguza muno kwatunoendesawo magambani edu ndo vamwe vacho ndofunga mutukudza akaimba akati magamba haasi epolitics chete tine vaimbi vakawandisa muchitunguza muno. He was also a singer. We know his music taitoiteerera kuti chikura ndo aya taitoti maicon yedu but honai pazvasvika inguva yaMwari kana Mwari atonga asi chidzidzo kunesu vasara kuti kumberi uko ngatirespektewo kana kukudzawo vamwe vanenge vachibvawo muchitunguza muno vachiri vaperi kwete kuzotsaungana kudai munhu aparara ndobata kuti anga akagona anga akadai anga akadai. Chokwadi inini handina kufara neupenyu hwanga wakurarama mukoma wangu zvichienderana nemaachievements avo vakaita chi muupenyu. Ndo vanhu vanofanira kunge vachinyorwa atinoti maGuinness Book of Records. MuZimbabwe akambogadzira chinhu chakadai ndiani? Tiri kunzwa kuti kune drone ranga rava kutotenderera. Handi muri kuona? These are our achievements. Ndo riri panapa. Hanzi mukoma vazoshayika nekuti perhaps bibi yakanoshuta nekuti vakanga vaita this achievement. Drone rava kutotanga kutenderera chisumuka. Saka kana uine BP sezvakaita inini ukafarisa inokwira ukatsamwa inoita se inokwira futi. Handi muri kuona zvinoitika. Saka pamwe ndozvaita kuti mukoma vaita sei but this is the latest achievement. Zvinhu zvokuti tiri vanhu vatema hatizonyanyorumbidzana kana kuri kuvanhu vatema tinoitirana godo neshanje asi kuvarungu panotononyorwa pasi kuti Albert Einstein ndiye akaachivha chakati nechakati zvoitwa history. Muno muZimbabwe taifanira kutenge tichinyorwa mukoma wangu but zvisinei hazvo Mwari aita sei aida kuda kwake but isusuwo sevagari vemuchitunguza sevane muno tichatrayawo kuitawo befitting send off yekuti vanhu vaonewo kuti gamba redu raita sei raenda. Ndine urombo kuna varasikira right. Tiri kunzwazve kuti tine vana vasiyiwa namukoma wedu vakapasa chikoro. Handiri kuona vanhu muri kuona dambudziko ratinosara naro nemamiriro akaita upenyu hwemuZimbabwe. Vana ivava tikasatomira anotadza kuenda kuchikoro kuona kwavo kunogona kushaya basa. Ndaitaura musuno ndichiti mayunivhesiti edu izvo zvasiyana. Zvainzi mwana anogona ndiye anoenda kuyunivhesiti. Iko zvinezvi mwana anemubereki ane mari ndiye akuenda kuyunivhesiti. Nyangwe dofo rinoenda kuyunivhesiti chero vabereki vaine mari. Asi kana vana vapasa kudai wedu wei I think we should sit down toonesanawo tobatsira vana voendawo kuchikoro vongopedzesawo. Vamwe vachazosvikawo panga vasvika baba vavo. In terms of technology dai zvinhu dai kuri kuti zviri kuitika kuna naEurope izvo dai baba ava vachitobatsirwa nenyika nehurumende kugadzira zvinhu zvipi kuti zviendere mberi but sezvineyo hazvo pamwe tatisati tasvika ipapo asi tinoti nehurombo zvikuru isusu semusha wechitunguza South makanselas nemaMPs takabatana tese tinoti aiwa tarasikirwa mukoma wedu ngaafambe nerugare akarwa kurwa kwakanaka maachievements ake tichasara tinawo ende anooneka. Ndinotenda zvangu. Ndoda kusisa nyika yeZimbabwe kuti Daniel ndi mukoma wangu. Neni semuning'ina handina mashoko akawanda nekuti ndakadorowawo nehana kuna mukoma wangu kuti watisiya nekuti handina pandakaona pandanzoti warwara asi for a sudden death ndo pandakanzwa kuti mukoma wangu washayika. Saka ini semuning'ina ndinoti nyika yeZimbabwe tarasikirwa zvakanyanyisa naDaniel Chingoma mukoma wangu. Mapurojekti amukoma wangu tikadzokera kumashure
munhu akaita as you see mukoma wangu akaita project yendege muri kuona ipapa. Mukoma wangu akaita zveengineering zvemaboho zvikabuda. Mukoma wangu izvi zviproject yavanga wakurana izvi zvinawo yanga iri project yedrone yavanga wachiti kuti mangwana semangwana yanga ichisapotideni ibude wachizotaridza kuti drone iyo ida kushanda sei. Mhuri yamukoma vangu vane vakomana 3 nemusikana mumwe chete, saka vanga nevana vavo 4, vakomana 3 nemusikana mumwe chete. Yes. Ini hangu kutaura chokwadi rufu rwamukoma wangu rwandirwadza. Ile nyika yeZimbabwe yarasikirwa nemunhu anganitarisire kuti dai zvinhu zvafamba nenzira dzakanaka nezvandanga ndichiona kwaari nekuona maprojekti ake kuti dai Mwari vanga vamuwanira nyasha endi paari izvi dai Mwari wamunyaradza. Nemhuri yekwachingoma dai azadzwa nekunyaradzwa neZimbabwe tinofanira tingochema netariro nekuti Daniel Chingoma munhu anga ari munhu wewanhu. Especially in the multiple system. Chinhu chokuti vanga vane almost twins. Chipazwa chakatombozotanga chiri chindege zvirikota fomo wesframe saka changa chinetsa saka kutozofamba wacho musi Wednesday vazochisa mareflector. Zuri nawo tirapo ndichitone chiro ndichibvunza about this why vakaisa zvinhu izvi vasina kuisa iplastic pamota tinawo aya vakamuwana kupi nezvimwe zvadaisi kubvunza kuti why apo makazodaiswa that was Thursday. Saka kuno kuchaita vaiconnecta mawaya and then chaicontrol. This is 12 volts, this is another 12 volts. Saka unongoconnecta panapa. Saka muchestiro vakandiita sechinhu chinenge chiri pasi chakatestwa chakadaiswa. Then vakangonditestira then it was started chova chabhuruka chova chadzika. Saka ipapo sechinhu changa chichitoita sei project yapasa. Ndopatata kuti aiwa takuda kuenda kuchikoro tichasei
President now. President, sit down. As the party, sit down. Daniel Chingoma, sit down. Tarawabu. Yeah. Aiwa mnyama yatumiwa tete. Anze kwa kesho kunetsa. Anze kwa kesho kunetsa. Shuwa kwa Natasha. Gamba chawaimba ichocho watitenderera murodhi umu newachipinda muzvikoro wachibhadharira vana vechikoro asi yezvinezvi vana vavo hapana ari kutomborota kuti kune vana vakapasa zvakanaka vana vakapasa 14 points akomana chii chakadaro kuzororo chero kuhirosu kwakutovaisa kumvura ko mvura yakanaya vari kukukurwa nemvura gamba kuriendesa kwagurundoro tarwadziwa ini kunge hakuinda ndarwadziwa kuendesa uko hachina kuti vaendawo kuzororoka nakuhirosu kodroniranga atofamba naro chafamba sei wangachinjanya chachangia auwaniaaitikata mapicha ake zvikopokopo zvake nemadroni akachinda zvakufamba zviri pasi kachangu kachanchirya kwakuyangia chachangu kachihanji kayanjau kuchingiriwa hingi chachongiwa hoyiya hoyi chiha ndini muzukuru wasekuru Daniel Chingoma, ndini muzukuru wavo, ndarwadziwa nasekuru vangu zvokuti handifunge kuti ndichawana mumwe munhu achareplace nhamba iyoyo. Ndoda kuti sekuru vangu kwavari uku kauko chikopokopo chavakandisira chinodai chichidai ndechangu inini. Ndini ndakutosara ndakutodhiraivha, vese vachada transport kuenda kuAmerica, UK. Munondoona inini ndiri kuita mapapers acho, inini muzaya wacho icho kudhara ikoko.